Nhasi ndoda kunyatsotaura nyaya yeshamwari, mhando dzeshamwari dzakasiyana siyana. Iwe uri papi mudikwani? Pane shamwari pamafriends, pane friend iyoyo unoziva kuti mukafonera ningi anotokuudzai kuti aa, kwava nebhawa rinyuwani, kwava nechisport chinyuwani chakapfurwa chichilauti, pane bhawa rakadai rinofaya, makulayo akachipa anowanikwa papi, kana muchida pekunogochera panofaya papaya pevanhu vane mari kana kuti pevanhu vakangodai dai vari average chi, moenda papi? Unotoziva, umotoziva kuti okay, tikafonera nembimbi. Kuzoti vamwe shamwari inoda maziva zvose. Makamboona shamwari yekuti kana ukataura nyaya yako inongotaura kuti, "Oh, zvakamboitikawo kwandiri ini, neniwo zvakamboitikawo kwandiri. Oh, ningi uya uya haanenge ane answer to every question or every situation, anenge achitori neanswer maziva zvose." Kozoti kana kuti Miss or Mr Know It All. Kozoti shamwari iya yekuti ukaita anything anoda kutochiita. "Unaiwe, musoro wako wakagadzirwa kupi? Nini unoda kutonoitawo. Ndiro yako iyi wakaitanga kupi? Nini unoda kunotengawo. Shangu iyi wakaiwana kupi? Nini unoda doirawo, doitawo." Pane kuteedzera. Kuteedzera kwakanaka, hanzi ukakopa dhewera rakanaka, but pane umwe munhu uye kutoti unotoziva kuti chero ukatenga shangu achatoitenga shangu iyo. Everything chawaita nechaunoita anotochida. Stalker iri friend yekuti 24/7 anenge ada kutoziva kuti waite wadini, waita sei, wadi wadi iriko. Kwozoti shamwari iya yekuti he or she anenge achingoripo chero ukamufonera ukati, "Shamwari, ndaita problem, handina chakati, handina chakati," chero asina anomeka sure kuti atsvaka. Shamwari iya yekuti chero ukango he or she is a phone call away, anenge achingoripo. Ukangofona ukangoti, "Ndatambura," ukangoti, "Ndaita sei," ukangoti, anotomeka sure. Shamwari iya yekuti enemy yako yatovawo enemy yake, zvaunofarira ndezvaunozvifarira. Mataipe emabhururu. Vanhu vakawanda vanotaura kuti izvoni haike zvino chinonzi shamwari hakuna, chinonzi shamwari hakuna, chinhu chinonzi shamwari, because vanhu vakawanda vaparadzwa neufriendship. Vanhu vakawanda vaparadzwa neufriendship. But vamwe vanhu mukatovaudza izvo zvavanoti izvo, "Ini ndine childhood friend yangu, kuti ndisvike pandiri panapa ichildhood friend yangu, tava nemakore tichitamba tese ende tatova family." Umwewo havana makore akawanda, but zvavaitirana zvihombe. Saka pane kuti unogona kuita munhu wemunyama wekuti, especially kune munhu anenge achida too much, ukada too much, munhu uyo anoita zvinhu zvake nemwoyo wese anowanzokurwadziswa. Taura kuti, "Maiwe, ndakarodzwa neshamwari, ndakatorerwa murume neshamwari, ndakaita sei neshamwari." Ndeuya wekuti unoshare everything. Kozoti pamhando yeshamwari, pane shamwari yekuti kana uchida kuti nyaya ifambiswe chop chop, udza iyeye. Unongochitomudza sekuti, "He shamwari, hapana munhu wandaudza, unoziva kuti ningi ningi." Wewe iwe zvako uchida kuti nyaya iinde guwa respread, unotoziva kuti ndimaibesa. Shamwari dziriko, shamwari dzidzo unoziva kuti maiwe ane rudo zvake, but guwa guwa rudo riripo. Utomuziva kuti, "Shamwari, unoziva kuti ndadai, ndadai, ndadai." Kauda kuti zvizikamwe, kauda kuti nyaya yako izikamwe, ispread fast, there is that friend, there is that friend yokuti unotoziva kuti anofambisa shoko. Ee, iyeye. Saka iwe uri papi? Uri papi? What kind of friend are you? Inini ndiri friend inoda nemwoyo wose. Kana ndikatoda ndada munhu zvekutodaro, ndopinda nemwoyo nemapapu nemakuru nematumbu zvese ka1 munhu. And at the end of the day, kazhinji ndinonzi kurwadziswa neshamwari, but ini chandakanakira, I keep my circle small, zvekuti ndikatoudza Lydia nyaya ikabuda, totoziva ndiLydia. Iva munhu wokuti kana ukaudza munhu, usati waudza wafukura hapo, waudza uyu, waudza uyu, waudza uyu, waudza uyu, kana nyaya yabuda hauchazoziviwo kunenera. Unenge wakutoenda futi kune kuti iwe hausi wataura, iwe kuti handina ini, woenda kuna Lisa, hausi wataura, waudza vanhu vose. Try to keep, inini ndadzidza from experience, try to keep your circle small and ziva zvekuti unotaura nezvekusataura. Ndangofunga kuti ndoda kumbotaura nasomeone. Please, toziva kuti munoda, unenge uri lonely, unoda friendship, but sometimes ushamwari hunoparadza, ushamwari hunoparadza. Iwewo unogona une good intention, but sahwira wako asina good intention. Pane vanhu vanotouya vari kunze uko, vanenge vati, "Ii, ndoda kutamba naPJ," voda kutamba naPJ, voswedera padhuze naPJ just to kungomuparadza. Variko vanhu vakadaro. Sahwira, wazvinzwa? Be very very careful kuti wafukura hapwa kunani, wataura ani maplans, waudza ani zvirongwa zvako. Umwe munhu anogona kukuzhinyira kudai uchiti shamwari, but asiri kufarira progress yako. Kazhinji vanhu havafariri progress yemunhu, vanofarira kungomuona ari palevel yepasi. Akati akaita sekuti akuti aa. So be careful, my dear.